wake up to the headlines. It's time for Cooley TV. Real stories, real voices. That's Cooley TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley TV. Breaking every big story. Cooley TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paCooley TV channel yenyu wani chivhitivhiti apo patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika dzekwedu. Nhasi ndoda kuti ndingozivisana nemi because I know kuti a lot of you guys have been asking how far panyaya Nyokayemabhunu. Vamwe vanga vakati haasi kuoneka kwaari. You know, I was the first person kukuudzai kuti don't worry, Nyokayemabhunu haasati abuda munyika yeSouth Africa ine, haasati aenda kuZimbabwe. So I know kuti a lot of you have been waiting for him kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakanzwa kuti vazhinji manga makatogarira nemakamera enyu kuairport, you know, zvinowanika. Vamwe manga makagarira kunzvimbo dzekuti even kunana zvikurubhi kuti muone kuti zvechokwadi asvika here, because I know kuti vanhu manga maready kuda kunovisita kuti mumuone, nekuti vamwe vazhinji amunobvira makambomuona ka1 direct kamune muchida kuti mushandisa mukana kuti muchisanganawo nemunhu muchitanga kumubvunza, you know, and vanga vakanzi vakagadzirira kuda kunomudzvanya, varoda kunomuzvambura vacho vanga vakatogadzirira kutarisa kuti what exactly is going on. But zvinhu hazvina kufamba mafambiro iwayo. Pane 1 or 2 3 things zvinenge zvichimbofambirwa kuti zviongororwe, especially nyaya dzelogistics. Nyaya inoitika paissue yanyoka ndeyekuti asiyana nemaissues aya akafanana nakasangana nana Chatunga Mugabe, because ana Chatunga mari dzavo vanga vanadzo. Paakangonzi Chatunga nyaya yake yacho yabva yangonzi apuwa minigikini mutongo vkanzi ngaitwe extradition, anga aine mari yobva azvibhadharira ndege ipapo. But nyaya iyi manje kana usina mari yekuti zvibhadharire matransport nemalogistics, ndosaka muchiona zvichinonoka like what is happening. That is the main reason apana kati abudisa mari yacho ari willing kuti okay mari yacho ndege ndakutombokubhadharira ndakuita sei. And ndinoona vanhu vazhinji vakaruda kutry kubuild even my political careers around nyaya yeNyokayemabhunu, because some of the guys they were not even relevant before nyoka atanga kuningira papa. But kuzongonza kuti nyoka abatwa pakatanga kubudikira macharacters akasiyana siyana, vamwe vakarovanira na nyaya idzodzo vachitukana ndini chaicha the right one, ndofanira kunge ndiri pacenter ndichitaura nyaya idzodzidzi yese ingori child play kusakwana kune maZimbabweans vagara vanhu vane dzvene vanga vangoriko chero ukatoenda kudzokera ukatotarisa kana wakambopfura nekuivhini kuzvikoro vari kuvanhu vanga vangone dzvene. Imwe type yevanhu yaye kuti chiameno chinakire here kana kuti kuita sei. But at the end of the day kana muri vanhu vanonyatsotarisa zvinhu izvi kubva kudhara vachianalyza zviripo situation yanga iripo neyapo izvezvi munongoona kuti hapana dhiri hapana nyaya baba, hapana. Nyaya yangu iripo ndeyekuti chinodiwa kufighta for freedom yemukomana. Ende mukomana uyu hapana vanhu vanonzi ndo vanofanira kumubatsira ava kana kuti timu iri ndo rinofanira kunge riri gari chimubatsira, no. Nekuti tikanotarisa vacho anozviti inini ndanga ndiri kubatsira, tichatarisa zvakawanda kuti kana wanga uri kumubatsira waye wakatsvaga maloya akachipa wanga usina mari here, what was your problem? Kune vamwe vakataurawo vakati takambotirada kubatsira but takavharirwa kunze, and inini ndaingozvinzwa zvangofana nemudzeo mangu ndikati I'm not going to tolerate vanhu nemakuhwa handizvide handiti, because zvinhu zvekuti zvanga zvingori paopen munhu wese anga ari serious about kubatsira nyoka anga akavhurirwa mukana kuti anga achibatsira. Even up to now pakutodiwa maloya, ende kuna vari kuZimbabwe guys musatsvage maloya sevanga vaya kumirira mukomana kunokwa. Musatsvage maloya vetumukozodo vetumpucha ikokoko, maloya ekuti anenge akachipa chipa. It's not good. Try by all means, even my human rights lawyers, I understand kuti my human rights lawyers akadira akazara kuZimbabwe vanomirira vanhu zvekuzotamirira mahara eratodrameni, especially mimi vanhu ve opposition kunyanya ndimunoziva ndimuri connected nemalawyers iwaya. Organize something kana muri willing pakubatsira, because hapana anokwanisa kubhadhara malegal charges aya zvedirect ka1 chazviya. People will end up saying kuti this issue is now a burden to us. This issue of nyoka will never be a burden, because Nyokayemabhunu is like a father to the nations, father to everyone. Paakatombotanga kutaura ipapa kana wakatobenefita kana wakatozikanwa kana wakatoita anything zvawakaita panyaya yacho iyoyi, you have to be grateful. Hakuna akamboita chinhu chanyoka mahara. People are benefiting. It's either wakabenefita fame or wakabenefita chi. That's how it is. And then on the other issue of my updates, you know, it's always good kuti tirambe tichitaura nyaya iyoyi muiziyo zviri kuita. Amumbofe maZimbabweans hamusi mabalance game zvokuti mungafungidzira kuti
this system yataura South African government yataura ya declare kuti mukomana ngaitwe extradition. One thing that you guys have to know is that varimo mu system macho vari kuita nyaya dzacho idzodzo already vatone communication iri direct nevari kuZimbabwe. Ndochinja munofana kuziva nhasi. Hatidi kuti tiswere tichinyeberana moita ngezifi muri kutsikisa dzepasi pemvura kuita kunge chinji. Vanhu vaya wakamboona vanhu vaya vanotanga vane document risiri kuda kuoneka richiwandiswa. There is nothing to hide because already zvigananda zviri kuziva, even wese ari against it vakatoisa macharges acho vari kutoziva kuti chazoita kuti amire kuti kuuya izvezvi inyaya yakati, chadelaya izvezvi inyaya yakati, vane update dzese. Ende vari kumuda to the extent yekuti vanokwanisa kana kutombhadharira ndege yacho. So musavharwe mirai tozodai zvinhu ngazvingobuda. Vana veZimbabwe vakatoziva ndo the way inokwanisa kuti mukomana atowana help. Kana makuwirirana kuti semaZimbabweans it's high time yekuti mukomana akumbirire regerero, munomukumbirira regerero makawanda, ngazvingofamba zvakadaro. Motoziva kuti semaZimbabweans mese muri kuti yes munhuwo anokanganisawo, tese tiri vanhu, nyaya yatofamba yakadaro. Moita the way support yaanonhikirikina zvaari kuda zvacho, akati aiwa ndoda unooma musoro, motobatsira munhu muchimira nemunhu in solidarity with him. Zvatosiyana nzvimbo yaakutoeda kuti aende yasiyana nekuno kwanga ari kuti yanga iri imwe uko kuri tough, kuri rough, kunotoda kuva in solidarity zvakasimba chaizvo. Please mubatsire, itai kudai so because anything can happen kwaari. Handiti muri kuona zvinhu zvacho. And musaitiswere muchiitirana jealous nhingi ndianofanira kunge achitaura nyaya idzodzo kuita sei, komana dzanonsense idzodzidzi. Padakaitika nyaya dzakawanda panyaya dzaNyokayemabhunu. Nyokayemabhunu was the only guy akakwanisa kuvhura WhatsApp channel ndobva atanga kuita zverevolution zveshe. Vamwe vese vakazovhura maWhatsApp channel maCIO veve. Who doesn't know that? Vanhu vese vakazotanga unorwira maCIO vakatanga kurwira channel yaNyokayemabhunu mwachinitoda kupinda ndibiteni, nditoda kupinda ndidaiso zvakadaiso. Everyone knows that asi secret. Handiti mukuzviona. Ko hapana kapa zvinozoramba zvakazonzi nhasi because makudaiso. Asi ukaona kuti let me teach you one thing. Ukaona anenge akuda kurambidza vamwe pachinhu, ayo vhema zati ndo vanhu vacho ada kupambura, vada kuhijeka struggle. So zvekungohijeka chimwe yacho kuhijeka vamwe vacho vanotaura ngati vakagarwa nematoto embwa pahuro. What's wrong with you? Hatidi zvinhu zvisina nebasa rese. So Nyokayemabhunu in this week anogona kuenda kuZimbabwe. Takuto expect that this week or next week zvazvo zvazongoendingana because he was supposed to ndakaenda last week but hazvina kuzenge zvafamba. Ndakatoshamisika vanhu vakuti haasi kubatika, haasi kuoneka kuti aenda kupi. Some were saying achazoita 7 days asati awanika, then ozotanga kunge akuzo appear after 7 days. Zvakawanda zvaingotaurwa, ngano hadzipere. Musateerere vanhu vanongokutaurira zvengano izvi. Izvi kana dzanyaya dzemaupdates isusu tinongokudza. Ini ndinongoona semanzwira ndenda zvita nyaya and I'm not that kind of person kuti ndoswera ndichinyengerera munhu. Ainyengerere vanhu kuti ndiudzewo kuti zvakamira sei kana kudii. No. Nyaya ndinongodzwana easy. And you never ndingofonerwa kana nemunhu wacho handizotaure nani. Nyaya yazoda yeda shamari. Alright, if I'm interested kana ndichidawo kutaura nezvayo ndongotaurawo kana ndisingangodiwo musi wacho. But nyoka tanga tiri kumira naye since day one. Hakuna munhu wani izvezvi kana pasi pezuva, hakuna any muZimbabwe anotaura kuti akapa maupdates aNyokayemabhunu kudarika inini. Kana muchida it's on record, let's prove it. Prove me, verenga. Chero vacho vakatouya vakatoti vaitaura nyaya dzacho. Do you know kuti ndakapa ese maupdates kubva Sarwaka aripo. Sarwaka akapa maupdates aNyokayemabhunu. I still remember ndakakaunda inini ndichiverenga kuti akapa mangani. Asarwaka angari 133 akapa. Pa 133 akapa yo madezi wacho I still remember ndaitopa futi every day. Saka iwayo ndakakava takatoenderana pa numbers yacho. Kwakazoyo vamwe vakazotanga kuda kuuya kunodzidzira kutaura vachingodaro vachitanga vanostama didi vakangopawa vakapa. Kwakauyawo vamwe zvichingoenda zvakadaro vachingopawa kuti zvazodai zvadai. Saka nhasi hapana pekuti unodzwa nemunhu wekuti akazouyawo kunzi usataure nyaya ningi makajaidzwa makakurira kupi komunenge torana mamushawo zvenyu moda kutanga kunzi ningirikini vanhu vari kuningina. Nyaya iyi inofanira kuzikanwa nemaZimbabweans yapapi, kwete zvegarbage zvese zvinenge zvichitaurwa. Tumasiyai otwa nyanya mutuma WhatsApp channel nonsense. Musiyanai nezvinhu zvenyaya dzevanhu zvekuda kutanga kuda kuvharidzira vanhu. MaZimbabweans they deserve to know nyaya yaNyokayemabhunu because Nyokayemabhunu was fighting for the struggle, was fighting for all of the Zimbabweans.
handitozviona. Some of the people vakatozoda kupindira chinhu chikatanga kudona kuondomoka. Do you know kuti panga pane vanhu vakaita sana Saruwaka, vanhu vaitombomira in solidarity, people were even donating mari chaidzo zvekuzoti dzakazodyiwa dzakaita yato another topic. Tikumbotaura kuti first thing first, vanhu vaitobuditsa mari kuti ngatibatsirei vakomana zvikwadzo pari kudiwa zvakadai so haufanira kuzoitanga kana uchitaura nevanhu wotanga like uri kuda kuvaganzira kutanga uri kuningina hamuna chinhu omana memutotamburo zvekuti mune makaiswa papero yenhigirikini yesystem hazvisi zvinhu zvakanaka zvekuti mukuzoti vanhu voshaya value nezvichinhu. Munhu kuti abvise mari, tarisai zvaita vanhu vanga vari kumashure, munhu aibuditsa mari achinga anzwa update chaizvo onyatsonzwisa kuti chii chaitika, zvafamba sei, zvadidi. So hatidi zvinhu zvinodzosera vanhu kumashure momira kuvengerana nyaya dzisina nebasa rese. Nyokayemabhunu haisidzo politics dzekutaura, vanhu vada kuningina tsvagai politics, tsvagai nyaya dzekutaura. Handiti kwete kuti mototi aiwa tichada kuzobudikira tichizinhirikina uyu ndiyega anozodzitaura ini ndini ndega ndine right kunge ichizitaura. Haimudi kudaro. Vanhu vese vakatodoneta mari. Even munhu akatoisa ka 100 rands kake kudhara, munhu akaisa ka 200 rands kake kudhara, anodeserva kuramba achitonzwa ma-updates iwayo every day. Handiti mukuzvinzwisisa. Especially people who are in diaspora. Kuna munhu vanhu vari ku-UK vanoswera vachiteera zvima-WhatsApp channel zvezve. Munhu anomirira kuti jangi nechitaurwa imomo. Andoti inini Nyokayemabhunu panga aripo ndopega pataiteerera. Handiti mukuzviona. Zvinhu zvekuti zvinoperera paSouth Africa panapa. Kuzoenda kumiri uku humbovawane vachiteerera zvinhu zvisina nebasa rese izvo nonsense garbage. Unoswera uchiudzwa nonsense kuti zvimagaraji zvepondo vanhu vanoda kutonzwa zvinhu zvinochinja nyika. So sorry zvenyotaurisa tiketoda kubatanidzira vanhu because iwe zvimwe zvacho hazvina basa bani zveuifini kana ukatotsamwa ndalaura regera kunongoya mumwe because time yenyu yagara yapera. You are a failure, you guys are failures, you can never make it. Hapana chamunoita chinobudirira mukaramba mune ka mentality kekuda kuita muchidonhedzerana pasi zvakadhakwa izvozvo. Ndakanzwa kuti zveso vanhu vari kubhizi kudzingana hanzi kuri kudzinganwa futi kaikokoko chaitaura zvedu tobase kudzingana kuNyokayemabhunu ikoko hazvisi raita komana kuba Nyokayemabhunu updates ukanzi kuri kudzingana garbage. Vanhu vodzinga vanhu mana mira izvozvo tichazokubverenyura zvedu tinge tisiri mumude yekuswera tichiita zvese izvozvo. One love, kuti zvinhu zvibudirire panoda rudo. Pasina rudo hapana kwazvinoenda. Nyokayemabhunu aiparidza rudo, saka makasvika muchiti toda kutomboona kuti chaunga chizondida, chaunga ndionewo kuti ndoda kumboshaina pachaunga, muchataura pachaunga chacho asi muchazotaura chimwe chamuchazoda kutaura chichanzwika chisina kutaurwa nana Nyokayemabhunu wacho chamuchada kuzi mada kuzotaura nhasi. Andimukuzviona because mazuvaano zvasiyana kazvo kuti ufunga kuti pamwe chauya ukafonyora maZimbabweans brain kuti ndochavaudza kuti musi wakati zvinhu zvinenge zvanaka. Like I remember ndichitaura neumwe munhu ati don't worry next week nyika inenge yatonaka zvese zvatocorrect. Ndikati baba munini makakurira kupi? Wamuri kuudza izvozvo nonsense izvozvo ndiani? Vanhu vacho vari kuda kutaurira about ivavo unonyatsovaziva mushe and you think kuti you're taking maZimbabweans for granted kuvaudza garbage iroro kuswera kutaura zvisangana nebasa resezvo. Kutanga big deal stereki iwe zvozvitenga meno ndombozvideri veduwe nyokanoya ndikini ndakuudza ndazonyanya kutaurisa ini ndinotanga ndotaurisa ndikata kutozvidawo. Bye bye, good night.